fuel yodzika mutengo pakati peusiku kunge muroi. Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare nema-updates manyama ndinogara ndakakubatirai pachivhitivhiti chenyu cheKulian TV. Muri yeZimbabwe nyaya iri panapa iri kuita kakunakidza because zvakuita zvichinoenda zvinhu zvacho zvakuita zvichidzika nemasenzi. Motorists are set to enjoy lower fuel costs following the downward price adjustment by the Zimbabwe Energy Regulatory Authority effective June 19. The maximum pump price for diesel has been reduced to $99 per litre, while the price for blend E20 petrol has been lowered to $0.98 per litre. This revision marks a welcome relief for drivers who had been facing higher costs as the previous prices stood at $2.05 for diesel and $2.17 for blend E20. Alongside the changes in foreign currencies, the local currency caps have been set at 53.26 per litre ZWG for diesel and $53 per litre for petrol. These new prices will remain ineffective for the next 2 weeks in its official announcement. The regulatory authority noted that ongoing government interventions are designed to caution customers from the volatility of international fuel market and the ripple effects of global geopolitical developments. The regulator emphasized that the prescribed blending ratio for petrol remain at E20. Furthermore, service station operators are permitted to sell their product at prices below this new maximum if their commercial arrangements allow, provided that the current pump prices are displayed clearly and prominently for customers in compliance with the national pricing regulations. Saka muri yeZimbabwe ikaita ngoti dzangonya dzakanaka zvakuita zvichidzika nemasenzi almost every time, but shuwiro newish yedu semaZimbabweans kuti at least fuel ikadzokera $20 per litre zvinokwanisa kubatsira vanhu kuti even transport chayo inogona kumbodzika, because pane mamwe madistance ekuti munhu waitoenda ne50 cents, but imagine kuti zvinhu marwadzira zvinoita kuti murungu wawo uri kushandira, kana kuti imagine munhu anoshanda mushopo aina kukwira mari ari kukutambirisa, ari ngokutambirisa ipapo, but transport waimbokwira 50 cents kuenda kana kutown, wherever town yaunenge uchienda, but izvo zvinonge wakukwira $1 kuenda, pakudzoka unotodzoka yakutonzi $50. Zvinhu zvakurwadza izvozvo ndinoona unokaunda chema paimboitwa $1 pakuita $2 kana $50. So zvinhu izvozvo zvinhu zvokuti zvine zvida kuti zvitese zvinge zvichiongororwa, but muri yeZimbabwe tozviziva kuti zuva nezuva rine zvaro, misi nenguva inongochinja. Nhasi kunomuka kwakaitika izvi, mangwana kunoitika izvi, but nyaya yatangira pakuti ikoko kuri kunetsa oil dzacho izvozvo kunana Strait of Hormuz ndokunotangira zvinhu zvese kuti maoil acho anenge akuita achidzika zvichingodzokera mumapositions each and every time. Saka ndangoti ndingopfura panapa ndichikuzivisai update ende yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates nezvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika. Kana chingeri first time yako, gara wasubscribe, follow this YouTube channel patinoramba tichingokuzivisai zvimwe zvese zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo. Let's meet in the next one.